Alright. Muri Zimbabwe vaimboti konzi kurova imbwa wakaviga mupinyu, kumbobaya uchijenga, kumbodii, kumboita shandisa diplomacy, what. But patazosvika pano muri Zimbabwe pakutaugwa mafacts sezvaari. Retired general, especially retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga, amwe wenyu vakuvaziva kumuziva right now, amwe vasati vakumuziva. But he have been talking about this, and he is part of the generals, retired generals are kutaura panguva ino. So vaimbotaura vasiri kubuda pachena direct kuti dyo, but iko zvino zvazobuda pachena direct kuti dyo, kuti nyaya yose yakatanga sei, iri kubva kupi uye iri kuenda kupi. Who is the target? Who is the victim here? Nenyaya yeCape 3, nyaya yeConstitutional Amendment Bill number 3. Why is it here? Muri Zimbabwe, in this video, in this news article, ndo pamuri kuzonzwisisa kuti why was Cape 3 put into the place. So vazopedza general, vazopedza retired general, zvazokuti kwanzi pachaita zvekufungidzirwa pasina. Hanzi Constitutional Amendment Bill number 3 is not a governance reform. It is not a modernization exercise. It is not a thoughtful constitutional evolution informed by regional best practice and genuine national consensus. It is a cartel blocking project designed by Mnangagwa, resourced by Zvigananda, targeted at one specific individual. Mira. Muri Zimbabwe. So mazimbabwe angachiti Mnangagwa wakuda kuzotibira nyika, nyika yazoenda naMnangagwa, nyika yazoenda sei. But retired general vari kuti targeted at one specific munhu one, like the whole thing chakanyoregwa munhu one. Who can that person be so powerful zvokuti president nezvigananda vanonyorera iye Cape 3? So guess ndiani muri Zimbabwe? Iwewo guess comment section tisata reveal out ndiani. Right, hanzi pakutaugwa zita, targeted at one specific individual, General Constantino Gouveia Dominic Nyikadzino Chiwenga. Vaivanga vasingazivi panonzi CGDN Chiwenga, especially naMnangagwa, CGDN Chiwenga. Right, zvezvakamirira kuti Constantino Gouveia Dominic Nyikadzino Chiwenga ndo zita remukomana. So I will not soften that statement vakuenda mberi general. I will not qualify it into meaninglessness. I will not dress it in the diplomatic language that powerful people use to say dangerous things without accountability. In other words, a retired general vari kutotaura kuti vakomana handisiri kuvhunduka, handisiri kuzosoftena language yangu, handisiri kuzoshandisa even diplomacy, ndaakungoti dyo panyaya. Pachanakidza. Hanzi Cape 3 exists because in a free, fair, direct, popular presidential election in 2028, General Chiwenga wins. Muri Zimbabwe, muri kupanza here pasvika nyaya. So, ndipaipai pane pachinzi Mnangagwa ari kuvhunduka. Because unoona kana ukatanga musindo iyoyo, unofanira kuupedzisa. Ukasaupedzisa unogona kuwana munhu achaupedzisa. So, Mnangagwa is already, as of right now, if you are to analyze the situation, you can see that Mnangagwa and Chiwenga are already not in good books. So, right, tell me, what do you think will happen if Mnangagwa were to step down in 2028 and then allow ZANU-PF to choose the next leader? Mnangagwa, of course, he's going to endorse maybe somebody, one of his friends, and maybe Tagwire and then it will be Tagwire versus Chiwenga in ZANU-PF. Who do you think will win? But tichitaura zvemaprimary mavotes emuZANU-PF chete tisati tapinda national votes ekuti kwai Chamisa oro ani anenge achiita fight against that ZANU-PF candidate. But kuti muZANU-PF pachayo imimi Tagwirei kana kuti Tungwarara kana kuti Chiwenga, who do you think can win that? So panapa according to information ya Mr. Sigauke Mapuranga vari kuti Chiwenga would win. And then Brands, the architects of Cape 3 know this. Their fear of that outcome is the entire explanation for the agency, the construction, and the specific provisions of this bill. Remove the direct popular vote, replace it with parliamentary selection, control the parliamentary numbers through party machinery, patronage networks, and according to the intelligence circulating in our political ecosystem, financial inducement from the cartel interests that have the most to lose from a Chiwenga presidents. Chiwenga wakatomira kudhara
akati hatidi zvigananda. Ndozvatakaendera kuhondo kuti munhu waanasawanikwa achitora ufumi hwese achimhanya achitiza nawo. So it's obvious kuti right now vanhu vakaita sana kuda kwasheta grace zvovari ivo zvigananda zvikuru zvinonzi zvigananda zvikuru nana Wikino Chivhayo nana Scott Sakupwanya etc. Those guys who use every cent, every dollar to try and keep whether Mnangagwa in power or find someone who is associated with Mnangagwa who will be able to protect their wealth once the transition happens. We have a new president now. And they know there's a good chance that if Chiwenga gets into that position, anoziva zvakawandisa, anoziva kuti mari yakabiwa sei, anoziva kuti macompanies akatanga sei, anoziva kuti magovernment contracts aibuda sei. So this guy will investigate us and take our money and probably put us in jail. So that is Cape 3, written in plain language without apology. Operation Restore Legacy is not over. Zimbabwe vakomana muri kuvaekwa kureferensa kuti kwanzi Operation Restore Legacy haina kutopera, ichiripo. Operation Restore Legacy ndeipiko ndo iyi yakawanikwa ichibvisa Mugabe ichipinza Mnangagwa as president. Handiti achibva aenda mberi comrade, hanzi November 2017 was not simply a political transition. It was a covenant between the Zimbabwe Defense Forces acting in their constitutional capacity as guarantors of the nation's democratic order and the Zimbabwean people. Isachifunga zvaOperation Restore Legacy zvakatopera kati Second Republic hatichatauri zveOperation Restore Legacy. But vakomana ari kuti no, Operation Restore Legacy was a covenant. Chibvumirano chakaitwa chokuti masoja achaprotecta democracy yeZimbabwe. Masoja haasi kuzorega president achiita madiro nenyika yeZimbabwe. Ndo zviri kutaurwa panapa na retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga. Hanzi, that covenant had specific terms, not written in a formal document, written in the moral logic of the intervention itself, in the public statements that accompanied it, in the foundational justification that gave Operation Restore Legacy its legitimacy. MaZimbabwe akamhanya mustreet paipa achisupporta Operation Restore Legacy. Thousands, it was called what, a million march, isn't it? Right, and then the terms were simple. Zimbabwe would be rescued from an illegitimate succession manipulation. Constitutional order would be restored. The nation's resources would be protected from the cartels that had been systematically looting them. The people's democratic rights, including and especially their right to directly elect their president, would be safeguarded. How many of those terms have been honored? Musoja ari kubvunza muri yeZimbabwe kunzi imi takabvumirana kuita zvinhu izvi. Because unoona chinoshamisa ndechekuti iwe, what makes you think kuti all these soldiers, all these generals, all these people would not care about equality, about justice, about following the constitution, and somehow they will have to be, vana mainini vongokurega iwo uchizvidza chibaba, uchizvidza bhuru munyika yesewo. Why would all these guys let you be the bhuru? Kuzvidza baba veZimbabwe iwo munyika izere madhara akaenzana newo, kutorera vamwe varume pasi. Ndo pate chito mostly unenge wanyengegwa nemukadzi wako. Mukadzi wako anenge achikuudza zvinhu zvenhema zvokuti you are special, you are chichichi, and then you believe it, and then you disregard brotherhood. Hanzi, the succession manipulation was stopped. Credit where it is due. Everything else, the cartel resources, the democratic rights, the constitutional safeguards, is now under assault from the very administration that Operation Restore Legacy installed. In other words, all the successes of Operation Restore Legacy are being wiped out by Cape 3. And the covenant is broken, the operation is unfinished, and the men and women who served in uniform know it. I want to speak to every man and woman who has worn the uniform of the Zimbabwe National Army, who took the oath, who stood on parade grounds across this country and swore allegiance not to a political party, not to an individual, not to a faction, but to the Constitution of Zimbabwe and to the people of Zimbabwe. That oath is alive. Mure Zimbabwe, isusu
inini nemi ruzhinji hatisi masoja hatina kutora this oath, but vakatora oath iyi muri kuvanza vati that oath is alive, no allegiance to any party. Muchiona General Matatu vakatotora oath iyo yekuti havasi kuzosaidhana neparty, but he will what, defend and uphold the constitution. Hande atakupedza hanzi, it does not expire with a political transition. It does not dissolve because the person at the top has changed. It does not bend because a constitutional amendment has been drafted by people who believe their power is permanent and their manipulation is sustainable. The oath says, I save Zimbabwe, I protect its constitution, I defend the rights of the citizens. Vakukuudza izvo oath yava zvavakabvumirana, zvavakaita swear kuti I will and save Zimbabwe, I protect its constitution, I defend the rights of its citizens. The direct popular presidential vote is a constitutional right. It is a liberation struggle bequest. Mirai, pane pandinoda kuti dzokere padiki diki muri Zimbabwe kuti ipapo ndo pandinoda kuti munzwisise, because pakakosha. Hanzi Inzwai, hanzi, it does not bend because a constitutional amendment has been drafted by people who believe their power is permanent and their manipulation is sustainable. Their manipulation is sustainable. Up. Muri Zimbabwe isi tinoda vanhu vanodzeya zvakadzama, handiti semombe. Imbonzwisai muri Zimbabwe, kana kuchinzi vanhu havari kufunga kuti manipulation yavo iri sustainable, kuri kunzi chii? In other words, let's get into brain dzana ziyambi dzamunangagwa, dzamai munangagwa, dzana Shoni munangagwa, dzana chii, vari kufunga kuti somehow, you know, it's possible kuti manipulation yavo inova sustainable. You see, people do things and then take examples from somewhere. They might take China, they might take this, they might take that and say, but here the manipulation was sustainable. Iwe, tiri muZimbabwe muno. MaZimbabweans tisu tozviziva kuti iri skiri ratiri kuitigwa ikaka strategy kari kupinzwa hatisi kuzokabvuma, hakazi kuzogara. Handiti iwe Mnangagwa mufesi watongozivawo, handiti. So we can't see him any other way. We know he is the man who is the president as of right now, and by 2028 he is supposed to be gone. As simple as that. So muri Zimbabwe imimi ndimi vajaji vechunichi, ndimi munoziva chunichi. Do you think the manipulation is going to be sustainable or quit? Do you agree with the retired Lieutenant General Winston Mapuranga or not? We thank you so much for watching, for being part of the Mtapa Times. If you are not subscribed yet, please do so. Like the video, share it. Stay blessed.